Madoka chere mabuja tadoka dzauya nhau dzanyasi zuva rechumi maviri nenhatu mumwedzi uno wachikumi. Wamunangarwa wati wari kunzi mwana wavo ndiye ari kuenda kopenda nzvimbo yokumatapi. Wari kutoti iwo wane inonzi ED8 iwe pakanyangarapo. Rekai tione zvedu kuti zvinoitika chere zvakamboinyepiwa kaa kuti kwai wari kunadzirapo kare kuti zviite zvisvinu kuno izvezvi tati tazviona bakusimba kwazvo. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti zvinopera zvakaita sei. Tikaringa idzo nyaya Cape 3 wakomana kwaino CDF yana biti iya izvezvizvi nyaya kuvhoterwa kwakaita Cape 3 mudare reparamende kwakuribe kutekedzwa zvisvinu nokuti kwai vanhu vakabhadhariwa pfumba muromo. Kunorekai tione kuti zvichapera sei. Pano zvimwe chere zvichareketiwa kana kuti paribe. Ticharamba takaringa. Iye nyasi uno seneti yenge iri kuita kubana konzero panhau Cape 3 iyoyo. Rekai tione zvedu kuti vachaipedza vakaita sei. Asi kuringa kwedu haiwa zvakandoitika kudare reparamende ndo zvichandoitika pokare iko kuseneti. Tinenge tichinyepana kana pano zvimwe zvazoburika. Anonzi Brighton Mutebuka ariko kuBritain kuku agototi kwaitendai biti ndiye mumwe wanhu vari kudiwa naChiwenga kuti azoite gurukota rozvomari kana Chiwenga akabisa Munangarwa. Rekai tirambe tichiona mhanduwe chedu kuvhura ziso tichiona kuti zviri kumbotekaira sei, zviri kuperera papi. Tinoramba takaringa. Apa hurumende yabva yati Ian Khama Seretse Khama anotijairira kwai ari kuda kureketa kuti Munangarwa ari kukarama simba. Iye munhu akapedziwa kare kare kwai akapera panonaka uya haiwa achiribe kana simba achiribe kana zano. Unobva waona naye kuti pakaita kuoma chaiko. Rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Izvezvi kureketa kuno dare rodzimhosva kwairaramba zvokuti waChina wairi wapuwe goridhe rawo pokare ririro mari yezvuru 212 $212,000 pachirungu. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko pokare zvinopera sei. Izvezvi kureketa kuno tiri ndori kumatare odzimhosva ikweyo. Ipapa mhuri yomubvana akapfa ano makore 11 akapfa ikoka mubudiriro mumu achiwira musuweji. Kwai yatoti mhanduwe kanzuro yeguta reHarare inofanira kubhadhara kuti bhadhara $150,000 ozvuru zvomari yekuAmerica $150,000 pachirungu. Ini ndandoti vanhu vava heno gweta racho tiri kunyatsoita sei. Imi munhu ano makore 14 anga achino upenyu hwakarepa mberi kwache. Mari iyoyi inopera waribe kana chawamboita iyi. Dai wari wamwe wandoingidzira rimwe zero kuiita miriyoni ribodzi nochidimbu. Kam kozva igozviramba sei. Rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Ticharamba takaringa ipapo kuti zvinenge zvichienda nokupi. Mapurisa ari kuti asunga vanhu vairi wari vanhu vanobva kunyika yeChina kushamwari dzedu kwaiana savhira wedu wenyika wanga vari kubika nokutengesa doro nowaini zvisiri ngabvumirwe pamutemo mhanduwe. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Hurumende iri kuti iyo tibatsireyo tajomba kwai tichiribe mari yokuti vanhu vari kuSouth Africa voZimbabwe vabenhutsiwe kuuya kunyika kwavo. Iyo hurumende yeSouth Africa iri kuti iyo yabisa waZimbabwe vanosvika zviru zvitatu kureketa kuno kubva patanda nyaya dzokunetsa kwavo kubisa vanhu dziya. Kwai wabisa vanhu vanosvika zviru zvitatu wachivabenhutsa kunyika yeZimbabwe nokubva warambidza kubenhuka pokare. Idi nawe dai yawe wapindira zvakanyangara izvi.
chipatara chokaranda chiri kutsvaka mari mhanduwe, kwai tiri kudawo mari inoita miriyoni nochidimbu 1.5 million US dollars pachirungu, kwai mari njokuti tibatsirike kuramba tichiita kuti vanhu vapone. Zvizhinji zvavari kuda zvese kubvira kune zvokudya kusvika kumishini, zvese zvinenge zvindodiwa kuiti zvimwe kuti varambe vachienderera mberi nokuita basa rokuponesa vanhu nokurapa vanhu. Regai tigoona kuti vanhu vari pasi rese vanokona bachere kuramba vachindoingidzira mari yokuvapa. Ipapa pokare tiri kufara kuti Zabari Kadzitape wokuZim Independent yati Reva Ncube aiwa anzi aribe mhosva uye aburitsiwa, asi akahwadziwa mhandiwe, kuhwadziwa kusvinu chaiko, undori mujeri uribe chawaita apa rekwedu jeri rakaita kunyangara wakomana. Regai tione zvedu kuti rinopera sei nyaya yacho. Dai akazoti ndibhadharei kundichengeta kwamakaita mujeri mahara, regai tizvione izvozvo. Timothy Chiminya akati ini ndiri Chimunya baini ndiri Chiminya. Kwai nyaya kuti munondijairira, inini ndini ndakanzi ndini munhu mutapa, ndini mambo munhu mutapa. Atoburitsa mapepa achari kuti mapepa iwaya ndo amunofanira kutetekera wakomana, muchifanira kunditenza kuti munhu mutapa, mambo munhu mutapa, nekuti ndini mambo munhu mutapa. Regai tione zvedu wainoperera iyoyo, nokuti paribe kana chisvinu chaanogoita. Tikaringadzo mutambo wekiriketi wari kutiwo watoburitsa mazita wakomana vari kuenda kotamba mutambo musosondo wachitamba nechikwata choBangladesh. Regai tione ipapa kuti wachaperera papi paHarare Sports Club. Tinonga tichiringa tichindonyepana izvezvi kureketa kuno zvinhu kwai pachikwata choDynamos chadzinga Genesis Mangombe. Kwai Genesis yuyu ndiye munhu atanda kuuya nezvokubata-bata mhando yekusekinya tokono, achida kuti vanhu vaite zvinhu zvinoita kuti kwai zvaanenge achiti ndokuti tihwine. Bhora romushonga mhando rakapera kare kare. Haiwa ngaadzingiwe kana chiri chokwadi, kundoti zveDynamos zvinenge zvobato riri iroro bato homberi. Paribe chizvino unoita kunge waita chakanyangara, apa vanenge vatori kuteya hawo kuti wakuburitse basa basi. Regai tirambe tichiringa zvedu kuona. Ipapa kwai Goridhe rikuita kusimudza musoro mhanduwe, ranga riri kupfuura zviuru zvitatu paounzi bodzi kana kuti giremu ribodzi richiita $125. Kunota chaiko, kunota. Kana uno kirogiramu ribodzi aiwa wapinda. Regai tione zvedu kwazvinoperera. Makambani anorima anochera iyo Platinum ari kuhwadziwa fani mhanduwe, kwai hurumende iyi iribe kuwabhadhara mari inosvika mamiriyoni 220 inosere. Wakomana mari yawo ngawapuwe. Apa mari inenge yatoenda kotenga motika. Aiwa zvakaoma wakomana. Regai tione kuti pane zvichaitika chere makonokono yano. Ipapa toringa dzirikitika pasi rese. South Africa dare guru rinopfuura dare guru munyika imomo, SCA ragoti aiwa mhuri yekwarungu ngaitore mutumbi waEdgar Lungu iende koita zvainoda nawo, kuuika wegani kana kudini ngawaite. Wari kureketa makwai acho wagoti aiwa hurumende yeZambia yabva yandoti aiwa tabweka tichazvidaba zvokuramba tiri kumatarezvo, chiregai henyu zvakadando, ichiitai henyu muike mega. Regai tione kuti zvinoperera kupi. Apa mapurisa South Africa ari kuti wakomana vanhu vachada kuenda koratidzira, anenge andotakura norekeni, anenge atakura nokatsvimbo, anenge atakura nemhonya shamhu kana kudii, hoko ino nhamo tinokusunga nokuti tiri kuda zvinhu zvomutsepwede zvamuda kuita izvozvo. Regai tione wakomana. Apa kukomisheni yamadlanga
kwagobudirika kuti kwai Julius Mukwananzi anga ari mukuru kuEMPD, anga aripo pavanhu aironga kuba kwakaenda kobiwa mhanduwe zvinokosha zvomamiliyoni 15 mari yemuSouth Africa. Yei ya pakanyangaritsa. Regai tione kuti zvinoperera papi izvozvo. Izvezvi gurukota rinoringa nezveutano kunyika yeKenya rapinziwa mushishino dare wakomana, nyaya yekuti rakanyepiwa zvokuita kare kare bva ragara haro hwikuita kuda kuti vaAmerica varapiwa chiunza basi vanhu voibhora munyika yeKenya. Tsvee kuti waendese kuAmerica kwao idi pakaita kuoma chaiko. Iyo nyika yeKenya anga watoite kungwarira yeno idina yawe. Apa kwaizvezvi vanhu vakabva kuDurban wokuMalawi vanosvika zviuru pfumbamwe nomazana mashanu 4,500 pachirungu. Apa kwai kuchino vamwe zviuru zvinomwe. Mhanduwe chifungai kuti vanhu vese iwawa pavari kuenda waisenza mudzimba, waisenza pai, wese panenge pachiripi kana mubodzi. Apa iwo wega wega newo munyika muno vanozvidaba. Regai tione kuti zvinoperera kupi. Ipapa opo kare tikaringa kwai nyika yeNiger yati aiwa bazvo ICC tichazvidaba, iri kunyanya kuita zvorusalo rwaganda zvokuenderera mberi nokuita zvinhu zvinosembura zvinorwadza, saka tichazvidaba taburika. Regai tione mhanduwe kuti ichapera sei. Iran iri kuti taakita mazuva 3 okuchema supreme leader wedu akapfa yatora. Yei inga zvakaoma. Regai tione kuti inoperera kupi. Nyasi uno Ronaldo aratidza kuti aiva akakotokoto, anga ari kuita kutamba chaikuita mushini wamajuzu achiruka bhora bhanduwe. Regai tione kuti zvinokoneka kuti ahwine chere. Tinoshuvira nokukwenda nokasiyanwa kuti ahwine zvipere jambwa racheri rokunzi aribe kuhwina mukombe weWorld Cup ribva rapera. Takadaro mabuja isu aiwa regai tidipfame pano. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.